Oh, masikala seko maisho. Ndaswera. Kunya utalolo kana gere nasi. Hayi shimbo sadondishamisirwa zvinzo. Unondibvunza zvikuti lolo kaiwe kauri hayi wabva unofadza nyama. Waifunga kuti andifenda kazviziva kakuti une hure rinonzi chiponogaro. Ko wendo tsake kwa chipo ikoko. Ndotoro zvekupenga yo. Oh, ndinopenga manje. Ndakupenga. Acha nokutaura kuti ndakasiya ndamita sei. Hamundizivi ndonzi maisho. Waidei kumba kwa chipo. Ndozvaungandibvunza ndainotsvake iwe pawakarohwa nemugoti uchiya wakandiremarira pano wainotsvake. Andidanani naye koga usikuonera zvauri tamunomurayina zvina kana hunhu. Oh, hazvina hunhu. Iyo zvako kazvine hunhu nekuti uri kundihurira pano pamusha. Zvino kana chiri chihure chotosangana pakati wanishuma. Usi kutondiziva. Asi unopenga here? Oh, ndinopenga. Uchazonyatsoonaka kuti ndinopenga ndakudyira masokisi acho. Iwe kayo, ndosiyada kurova wangu. Chimba. Ndosiyada kurova iwe. Topanzwa. Iyo, unondiudza zvekuti andinondiwa hapana chipo unobvuma wani kurohwa nemugoti uchizvita murume mukuru ikoko. Tinopano pamusha kana uchizvita iwe musoro wemba ini ndatobhareta nekuda kwachipo wako. I'm proud of myself, so I'm